I think zvimwe zvacho zvinoda kufunga usati waita, kwete kuzofunga waita. Ndinokumbira ungonyora mu comment section kuti rest in peace kuna Christopher Rabvu, uyo akarohwa zvakaipisisa Parufu achifungirwa kuti Imbavha ndokuita kafira mberi. Asi ndisati ndakupai nyaya yanhasi, kana uri mutsva pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell so that usarasikirwe nema-updates atinokupai pano. Muri yeZimbabwe kazhinji kacho ngatitangei tafunga tozoita, nekuti tikawanza kuita action tisati tafunga mangwana zvinozotiomera topedzisira tapinda muna taisireva. Nyaya yandauya nayo inyaya yakaitika kuBulawayo nemusi wa 25 May 2024, apo murume anonzi iye Christopher Rabvu ane makore 44 ekuberekwa akarohwa zvekuitwa kafira mberi nevarume vatatu mushure mekunge auya Parufu apo paakafungidzirwa kuti Imbavha ndokutanga kurohwa. Christopher anonzi iye akamuka pakati peusiku achienda kunozvibatsira kunze kwemusha kuMbundane Township kwaiva aenda kurufu, ndipo paakaonekwa akatanga kurohwa achinzi yaiva mbavha. Nezuva ramangwana racho 26 May 2024, Christopher akaendeswa kumapurisa paChavalala Police Station nevarume vakamurova vachiti aiva suspect. But because of the condition yaiva ina Christopher, mapurisa akashevedza ambulance ndokuendeswa kuchipatara cheMpilo Central Hospital uko akanoadmitwa for only 3 days ndokuzodischargwa. Kudischargwa kwakaitwa Christopher haana kumbobvira aimprova pakukuvara kwake, akaadmitwa zvakare nemusi wa 8 June 2024 kuMpilo Central Hospital zvakare. Nezuva raitevera 9 June 2024 Christopher akabva ashaya. Varume vekurova Christopher vakazobatwa nemhosva yeassault zvichisanganisira nemhosva yemurder ndokusungwa. Kutaura kwatiri kuita kuno vari mumaoko emapurisa. Varume vatatu ava mazita avo anoti Mpumelelo Sibanda ane makore 45, Edwin Dube ane makore 55 naTrevor Mpofu ane makore 35 ekuberekwa. So varume ava vakamirira kuenda kumatare edzimhosva kuti vatongwe mhosva yavo iri kunzi iyo yava murder, sezvo varivo vakarova Christopher Rabvu kusvikira aiswe muchipatara afe. So muri yeZimbabwe ngatisangane mu comment section tichimbozeya nyaya yekuti unorova munhu paruzhinji uchiita manyemwe, asi mangwana ndiwe unosara wava nemhosva. Chitare vamwe vakarova mumwe akasvika pakufa, rava jeri plus ngozi.